amiri babemedare namabongo zvese zvichabatwa ndezvechokwadi ndikaipa ndichabatwa pamusoro ichangamire pamusoro yemakurukota amambo pamusoro yevadare vese vari muno nevamwe vatikuta ndichaedza kutatsanangura nhaurwa yangu kubve atanga kusvike peyaari zvatakaitirana nambuya chiranda ndinonzi witness mutsago. Nhaurwa yangu yandakaitirana nambuya chiranda, inini ndakarwarirwa nemwana ndikaenda muzvipatara, ndikaenda mumahosipitari, mwana akaramba kupona, ndikaenda mumadhokota, mwana akaramba kupona, ndikazotaurirwawo kunzi dai mamboitawo chiwanhu pamwana sinzi zvaramba. Ndofunga ndakasvike pauzonotestwe chirwere cheHIV nemukadzi, mwana arambe kupona, zvikazi mwana zvaachiri mudiki asati akugona kutestwa, tautesta imimi mai nababa tikaonekwa tisina chirwere, zvikazi tochidini maimwe mwana, zvikazi ngewamwe wanhu chimbozamaiwo chiwanhu. Takadhairekitwawo ngewamwe kuzi tiende kuna mbuya chirandu, tikaenda kuna mbuya chirandu nemwana, tikasvika nedambudziko redu remwana, mwana akabatsirwa, tikapiwa mushonga wemwana kuzi uyu munopfurungire muporiji momupa, uyu momupa ukugezera. Asi baba pamba penyu ndaona pakashama. Inini semunhu akanga asingesati aite zvoni ndaingoita zvokunamata, yanga iri first time yangu ndipindewo zvechiwanhu, ndandiri kungotambira ese zvaitaura. Ndikati handina zvandoziya mama mbuya. Akati ndakukupe mushonga wekuti pamuri kushandise mushonga kumwana ndidziuridze pamusha pako kuti mishonga yangu ishande, because wawengu wari kuye pamba pako. Ndikati tibatsirei mama, tandetseka. Mbuya akandipe magabawo rekutanga, akagure tumiti 5 akaise mugaba rekutanga, akagure tumiti 5 akaise mugaba rechipiri. Akati kekutanga gaba unokacherera kugedhi kunopinda ndiko wawengi, kechipiri unocherera pakati pemukowa. Umwe uyu wawakandipa wakaita powder, uchaushandisa netsvina yemunhu. Ndikati tsvina yemunhu yangu here kana kuti yemwana wopamba? Zvikazi haufaniri kunge uchizive muridzi wetsvina iba. Uchibve pano uchangoione murodhi, ndiyo yaunotora wasanganisa nemushonga uyu, unotsibikire muyadhi mako, sekuti hapana munhu anofarire tsvina, saka vanhu vachasiyana nemusha wako. Inini semunhu anga atambura ndakangotambira zvese. Asi pamagaba aya akanditi magaba aya unocherera usina kupfeka. Ndikati mbuya ndinochera sei magaba ndisina kupfeka? Ndikaonekwa ngevanhu ndinoti kudii? Akati unogara wachera hako magaba ako pagedhi, makomba nepakati wakapfeka. Asi izvi zvokuzonofusira unofusira usina kupfeka, vanhu warara. Madzimai ako anonga atopinde mumba. Usacheuka pauchafusire gaba rekugedhi, kusvika wafusira here pakati pemukowa, wobva wapinda mumba wobva warara. Ndine madzimai angu 2, saka ndakabva ndangozviitawo semunhu anga ari padambudziko, ndikaita sematauriro avo, nekubva ndatodini ndapinda nekubva ndarara. Zvinhu zvadaro takagara, mwana akapona. Ndiye muri kuona uyu ari kudai, anga achitori mucheche. Mwana wakakura, nasiso wake newakomana muri kuona. Dambudziko rakatanga wana wayaruka, wana wakatange kuti takatange kuzwe pamukowa, pamukova pakanopa padhoo tikavhura hationi munhu, pamba pari kuzi gidigidi. Pamusoro pamwe ndovandotaurisana nedambudziko renzeve, pamwe hamusi kuzwa munotaura. Tikanoka, pakanopa tikavhura hationi munhu, gidigidi. Vanhu wasvika mai mufana pamba, hationi munhu. Zvii tafambawo. Zvikazi imi magaba emakatora muchicherera maitorombeswa, mamusingazivi baba makaitiwa utsinga. Ndizvo zvatanga kuvakomana warorawo dambudziko rako. Wana uri kuti hatiswite bonde newakadzi, mereji mwana wangu wekutanga yakaputsika. Inini zvapendiri, panouya wakadzi 2 vanouye kurara neni.
ndarara nevakadzi waye ndinorwadziwa nemusana. Zvabva pendiri zvapa wanasikana yo2 ari panapa. Baba, tiri kurarwa usiku ngevanhu vatisi kuziya. Tiri kuitwa wakadzi. Chiwana tafamba here. Magaba emakacherera baba zvinhu zvakapanduka. Gaba rari nemidzi 5 iri midzi 5. Zvinhu zvakapanduka zvikasiyana siyana. Of course mwana wakapona asi zvinhu makaberekesa. Wana wakaonawo maYouTube ari kuSouth kwawo akati taonawo nhamba idzi dzevanhu vanobatsira. Takafonera mubatsiri yena tikaenda kunomutora akauya pamba. Takatanga kusvika pamba pake. Tichingopinda muimba yake akataura kuti baba makarombeswa. Makarombeswa musingazivi maiti muri kubatsirwa asi makarombeswa. Kudini? Kazi magaba makacherere pamuko. Ndikatenda ndakazviita. Mwana anga ari kurwara. Asi mwana wacho ndiye uyu. Makarombeswa. Munogona mune mari here? Ndonoabvisa. Wakomana wakati mari tinadzo. Shuwa wakabude mari wakomana. Tikaenda nemunhu uyu. Akaende pamba. Akati magaba makacherere papi. Ndikati pagedhe apa nepakati pemuko. Pakadhigwa. Magaba haana kuwanika. Magaba haana kuwanika. Zvikanzi ndakushandise ivhu iri kuti nditobvise zvinhu zviri pamba panapa. Zvakaiswa zvinhu 5 zvinhu gaba mune zvinhu 5 izvi. Zvakasanduka. Hapasina chiri choona. Ndakutokushandirai pamusha penyu kuti zvinhu zvinaka. Wakashanda mbuya iwowo. Mubatsiri yena. Echienda zvinhu zvakaenda kuita wese. Mwana mukomana wamuri kuona uyu akatanga kunanzwa ngenyoka usiku echiri kunanzwa ngenyoka. Haarari mumba akatorare mumota ndopaanotomboti kahope. Haarari mumba, haarari nemukadzi. Mwana unochema akapinde mumba. Mai atanga. Wanhu 2 vari kuuya pamba hazvivana zvipfupi pfupi so zvarume zvidhafu. Mukadzi wangu wakuitwe bonde. Ndikutoitwe bonde baba panapa muri panapa. Ndikati ini ndiri kuonini. Semuona uri kuzi tikuitwe bonde. Kufamba magaba emakacherera zvinhu zvakaosanduka. Baba mhanyai. Wakomana wakabude mari dzawo handinyepa. Tikatorawo chipiri. Zvikashaya basa. Mukoma wangu akauya, mukoma ndonyairipo wanotaura. Taurai nani baba mkuru. Baba mkuru tashupika. Kana kusenza hatisenzi. Tinodawo kusenza asi hatirari. Zvinhu zvashupa zvakaita mai nababa. Wana wakati tiite go back to sender here kwaunonga uriwo. Wana wakati munokuwadzisa wabereki bhozi wabereki ndo wakautore midzi wakacherera. Endai mogari pasina wabereki. Wana wakauya ndikazwise chichemo chawo kusvika ndaisawo kunana baba mukuru mukoma wangu. Akauye pamba ndichifunga kuti wachaitwa zvekuti tifambe. Akati munin'ina hapana zvatinomboita munhu mupenyero. Ndikati nandichazivi makore kuti otsvaga kuti mupenyero. Shuwa takatsvaga tikaona mbuya atoripo. Atori musejari mawo. Akatoti ndakuona mugirazuti muri kuuya. Tikati mbuya musambobata ima ndirenyu kuite zvechiwanhu akatadzeni. Tine dambudziko tiri kutokumbira pamwe takashaishe maitire mutibatsirewo. Mbuya akati hamupindi mumba mangu musina kubata hakata dzangu. Tikabhadhira muteto wedu tikabatiswa hakata. Akatanga kutaura tsanangudzo dzisiri dzedu dziri kunetsa. Apedza tikati mbuya handiyo tsanangudzo dziripo. Tsanangudzo dzedu dziri kunetsa ngeidzi neidzi matsananguro endaita. Mbuya akati wanoko wamboripiwo. Ndikati wari kuSouth Africa. Zvikazi uruziya kuti zvinotengeswa mustreet zvinhu zvokuromba izvi. Kutaura kuwana wangu. Uruziya kuti mukadzi wako ngochikwambo ndazvibata. Tikati ngochikwambo. Zvikazi munoda here chitaure? Ndikati tingachitaura. Akamufukira hapana chikwambo chakataura. Mukadzi wangu akatanga kuchema. Mbuya, onai zvinhu zvenyu. Wadini kutaura tizive kuti chikwambo chani chemukadzi. Mukadzi akachema akati muno mamuchemi mangu muno. Ini ndine matsamba angu ekurapa ezinata. Ndinotozivikanwa. Kana mada endai kwamambo Mutasa kuna ana sekuru Nkotsanjera anotibatsira mishonga yangu yakanaka. Mbuya mishonga yenyu ndoyeruzi rushaishe pamba pamba. Zvadaro takabva tabuda. Akadoti ramwira mari yatamboise mundiro iya kuti chitorai nemari yenyu. Akati torai futi umwe mushonga. Tikati mbuya tichambodiba mushonga yenyu. Ngaende kofukira chikwambo chichataura magumba kwenyu.
Mukadzi akati handichadi zvemushonga, isi tikati hatichambodiba mushonga mbuya, tanetseka isusu panapa. Takasiya Maria akazoitora hawo, tikabva tadini taende kumba. Mwana zvamushupa tabva ikoko futi akati wakutonanzwa ngenyoka usiku hwese uyu rapa. Kubasa haachatoendi. Kusvika wakabve kubasa kwake akauye kumba. Kuti hazvina zvazvichabatsira. Takaende kwachangamire wedu. Akaise nyaya yake ndiye. Ndikatsanangura matsananguriro andiri kuita, mwana akatsanangura matsananguriro ari kuita, madzimai akatsanangura matsananguriro awo. Changamire wedu akati, izvozvi yanga itori Sunday. Zvikazi bhai panapa, since muine mota, drive muende kwaMambo Mutasa. Momhangare nyaya yenyu kwaMambo Mutasa, ndokwamungabatsirwa. Iyi nyaya handigoni kudini kubatsirai. Tikapuhwe munhu wetakapihwa, tikauya tikamhangare nyaya yedu tikadai. Kusvika ndopatiri pano. Mwana wanamai kana chidozo zvadzikisa wamatambudziko akuona wanosimuka uchitaura. Ndonyaya ndauya nayo Mambo. Ndakagara mwaMutasa ndachembera ndiri mukadzi waurira Magwaza. Ndakauyawo nene twana twangu tukakura arorawo. Uyu uri kumangareni yake wakasvika pamuzi pangu. Auya nedambudziko rake, mai woye ndauya pano ndine mwana ari kurwara chepamusoro. Akauya kunditora una akadzi yake airi. Mukadzi wake wechipiri wacho mukunda wedu. Ndiye nyakuuya natsano wake. Ndikaenda mumusha mwawo ndikaabatsira ndikarape mwana uya akafamba. Mwana uya waane 15 years. Hatina kuona dambudziko. So ndakazoona kuguma achiti munoziya ere kuti mbuya mwakatipe mushonga yakashata, mwakatitendai mufukira, mukageza, mukadini. Makwaba andakamupa ngeemupangara, mupangara uripo ndowatinogadzira ndo padhuku. Hino izvi ine handichazvizivi zvamwakundibvira kuti mwakundipumha kuti ndakarape mwana wanyu wakapona yamhandara. Pane chakaitika ere? Hapana, mbuya mutombo yamakandipa wokucherera ari wakumbira kuti mushonga wokucherera ndati inoshandise mupangara makoba kundocherera basi. Izvo zvaakuta kuti zvakazotori tsvina vakazodai kunyepa. Zvibuya shikana. Munhu waundotori midzi kundocherera. Undocherera kuti udini mudzi. Ndiwo akataura ikatoda. Mimi pamaka wako vacherere, mamuda kuti zvivabatsire chii. Hamusati mandipindura ndati pamakawa tendai mocherere iyo midzi yemupangara iyi yamuti makawapa zvaida uzobatsira chii. Iwona akabhuye kuti ngeyekudzike mamhepo ari kuuya pamusha pedu. Saka tese tese ndakaapa. Inini handina handina. Ndinondovhune mashizha kana kufuka kana kuti handina makona. Zvine izvizvo zvava kuti magaba aya haashaonekwi akaendi. Apeno zvazvokumusha kwawo. Ine chandoda kuti kundojekeserwa badzi otsvake zinata ino oziye kuti magaba angu aya ndakaapa akashata ere. Ndakaamuroi. Aya baba aya pamusoro baba iye mubambodo. Wakachaya atete yake hanzadzi yababa ake. Saka ana aya anochaya baba. Baba ari kurohwa ngeaya. Ngepamusana pedambudziko raatete akapwanya mumusha mwawo kuchizwawo ngevanhu. Atetewo akashata arohwa ngeaya. Aya ana akuchayawo uyu. Saka zvauya pajekerere jayo ichabuda. Ndimi mwazodai inini mbuya ndingadini handinayo mimi. Makona mberi. Mutombo unoziya ere? Uyo chii chiri kuitika? Taura. Taura. Uya apa. Nyaya yavo yakwaishe makomba. Gainditangire patsvina yakanzi unotora. Watora tsvina iya mudzagwaenda kugadzira musha wake. Munhu akaita tsvina uyo akabva. Aifudza mombe kweduko asi aibva nemunyamana. Saka mukomana yena wekufa yena
ndiye ari kubuda pane mwana wangu. Iri badare raishe Makomba akati ndichabuda nditaura namambo, watobuda so. Saka muri kuona ndiri kumuombera ndindai munyaradzi. Chisimuka kuzokurenda pamberi pamambo utaure namambo. Uchamutsanangurira zvese zvakaitika mwana. Ota. Makadi mama. Ine wangu wese. Ndine pamberi penyu. Ndichirwadzirwa. Wakangenda. Ndiya iori ya. Nonzi tafadzwa chingwaura. Ndine kumanika bridge. Mutumbu wangu inewo. Tafadzwani? Chingwaura. Chingwaura. Awanoona chingwaura ere muno? Ndiyo manika bridge yacho ke. Taura hapo. Unogara papi manika bridge yo? Handingakwanisi kuremember village. Ndaida munhu anokwanisa kundibatsira munemweya kuti akwanisa kundibatsira kuti ndiri papi chandinongoziva zita rangu nemakore angu. Nemakore mangani? Ndane 42, ndakaurayiwa ndine 27 years. Wakaurayiwa ndiani? Wakaenda kunobatsirwa mwana achinge arwara. Wakanopiwa mushonga. Mushongayo akapiwa ndiyo yakanditoti ndiurayiwe. Mbuya wakaudza baba, ndinotowati baba nekuti wakada kuenzana nababa wangu. Wakamupa mushonga wakaitonga bute uri mukapepa kecolorless, wakaisa muhomwe. Wakasvika wakanonhonga tsvina yangu, wakaisa mushonga, wakanokanda mugomo. Handina kugara pandaishanda, ndakatanga kurwara nemusoro. Dzimara ndikasimuka ndikaenda. Handina kuita mazuva anokwana 3 ndikabva ndashaika. Mbuya awa wakadzoka wachizviziva kuti ndafa. Wakanosvika wakanonyepa kuti ndauya kuzoona kuti mwana ari sei. Wakabata mwana mumaoko mawo, wanga wakazorera mushonga, wakaisa mwana nyora, wakadeketera kuti ndipo pandichagara kweupenyu hwangu hwese kusvikira mwana aparara. Nyora idzodzo dziri apa. Dziri papi? Dziri apa. Dzawakaiswa nembuya? Ndimbuya wakandiisa. Ndakagara ipapo ndikatanga kushungurudza papo. Wana wakasvika pakufamba kuti ndizobude pandiri panapa. Ndakaona kuti handisisina nguva, chokwadi changu noenda kunobuda. Regai ndigare ndabuda. Ndosaka ndabuda kudai. Mbuya, taurai chokwadi. Mbuya awa wasati wasimuka. Wane mazuva akawanda kwazvo wachiuya kumba wachida kuedza kuuraya awa. 1 2 awa. Magaba awo awakapa vanhu awa. Rekutanga rakachinja kuita nyoka 2. 1 ndiyo hombe inoti baba awa wakabata mari ikafuridzwa, mariyo inodzoka kuna mbuya awa. Nyoka idzodzo ndidzo dzinofamba awa. 1 yacho inopenya blue inogara muhuro mababa awa. Pawanorara dzinowafamba, panorara wana dzinofamba. Parimweni gaba rakachinja kuita zvidhoma izvo zvinokwana kuita 5. Muimba yawakatama wasati yawaigara, muwedropu mawo yawakasiya, ndimo mune zvinhu zvakagadzirwa nambuya awo. Ndine urombo
nekuti awa ndinoona sehama dzavo. Ndinokumbira kwamuri neruregerero nekukushandisai kwandakaita nekuti mamusirimi makazviita. Ndinouya kwamuri ndichikumbira ruregerero. Ndinokumbira kuregererwa nekuti ndakavashandisa kweupenyu hwakawanda. Wana awa hawarori, wanasikana hawarorwi. Wana awa wanga wakanzi mukadzi uyu ndiye achatungamira pakufa kuti mishonga ikwanise kushanda, asi dzinza rakaramba. Mukomana uyu muchinge mushure mamai awa wachinge wafa ndiye aida kutera. Umwe wacho asiri pano achitera. Uyu achitera. Pandakagara panapa aigumisira kupenga kuzadzika zvinhu zvazvinge zvakaitwa kuti ndisazofe nekuti ndipo pana ndakagadzikwa. Ndipo pana ndakanzi ndiye achava mukadzi wangu kweupenyu hwese. Ndaitowawo neshungu dzekukwidza wabereki wangu mota. Pandafamba ndiri mumota imwanakomana ndanzwa mwoyo wangu kubatikana kuti adhiraivha mota ndinodaenda kwidzawo wabereki wangu mumota. Ndanga ndisina mamanzi ndashanda pandaishanda. Yanga iriyo first time yangu kusimuka pamba pawabereki wangu kuti ndizonoshandawo. Mbuya makabvudza upenyu hwangu. Saka ndiri ndakakuroya. Ndini makaita kuti mupe mbuya baba wamishonga. Inini ndourayiwa, sinini makandidaidza ndikamura. Ndai maida kutsitika kuti ngozi isazobuda. Oh, zvakanaka zvichachibudiswa. Mbuya Usade kunyembera. ndinoda kukudzai mambo kuti uzoenda kunoripa kuwana wazoende kunoripa kumusha kwangu. Asi mbuya awa wanoroya. Waruda kuenda kunobvisa mapere kumba kwedu nemapepa wachibvisa nga mombe. Awa ndo wachabvisa mombe dzakakwana. Dziri idzo mombe dzinotsika, asi mbuya awa wasi kuzobvisa mombe dzinotsika. Mutongo wangu inini ndakagara panapa ndinoda mombe idzo dzinokwana kuita 20. Hausiwo wega mutongo ne$500 US kumusha kwenu. Mombe idzodzo hadzisi kuzofamba nemota. Mombe idzodzo dzichaitwa zvekutinwa kuenda kumusha kwenu nekuti mwoyo wangu unorwadza. Wabereki wangu wangu eno chisho chekuti wachazorarama upenyu hwakanaka. Mbuya taurei chokwadi. Tina makamuudza uyu kuti asashandise yake. Dai zvinhu zvenyu zvanga zvakachena. Anodai akashandisa tsvina yake. Zvese zvetsvina zvokunyepwa. Kunyepa kwamushonga wamakamupa wakaitonga bute. Makagezesa murume uyu nemvura ingeri mumbiya kuda kuti mwoyo murume uome muchida kuedza kumushandisa. Ende ndinokuudza ichokwadi, hasiriwo wega wakaitira utsinye wakawanda wachazouya pano. Ndakaramba ndini kuripwa ndichiti handina kwatinoenda kana wana awa nababa awa nemukadzi uyu asunungurwa, nekuti wanozorarama upenyu unorwadza. Mwana wandakagarira uyu haana chaanoita. Ndini rimoti yake, kwese kwaanoenda ndinomutera.
vakomana ava nyangwe waida kuronga zvakadii ndinenge ndiripo. Eheye wakarohwa tete, asi tete haana kana ukasha. Tete iwawo wakaunzwa nehama dzavo baba avo. Hama dzavo dzinozviziya, kana nanhasi dzinoramba kuripa ngozi iyoyo. Kuti baba hawazorohwe, tete waida kubuditsa kuti waziye kuti tete wari pamba pavo. Ndiko kurohwa kwakaitwa baba. Ndinovakumbira regerero nekuti tete ipapo akashaisha. Mbuya Chirandu wanoedza nepaunogona kuti tete wakabuda apa. Iwo wanouya nezvinhu zvavo wovhika kuedza kuti wadzimaidze vanhu ava kuti wasaziye chokwadi. Vanhu ava chiuye kudare. Ava vakabatsirwa natete kasi nyenyu chafamba musha. Wakapiwa muteuro wekuita. Mbuya ava wakauya wakaeda kuedza kushandiswa zvakaitwa neava kuda kutsitika inini. Manje nepauro rangu rese zvaramba. Munhu wawaikwanisa kukunda chete nditete. Waiedza nepaunogona kuti tete asabudise chokwadi nenyaya yekuti tete ainge akachengetedzwa nemagabe avo. Ngavataure chokwadi. Tsvina yangu yakanhongwa paDowns. Mwana ndakamupa vision. Mai vakaenda kunochaira ndowe. Aisafanira kuudzwa pawakanhonga tsvina yangu wainge wakanganwa. Wakaparatidzwa. Mubvunze murandakadzi kuti chinyi chakaitika. Ndakareacta kuti wataurire chii. Murandakadzi anodara usiku wese achichema kana ndichinge ndauya. Pamba pasi kugarika nekuda kwezvinhu zvakaiswa. Pamba pamarata, matombo, masaunzi, zvakawanda. Dori nonokwa wakavhura waone chinhu. Wanongo pamwe pacho wanona mvuri inofamba. Ndini natete ndakagara ipapo. Ende handichadi zvekuramba ndiri pamwana nekuti chokwadi chabuda. Ndakuda kunozorora kumarinda. Mbuya musachema. Handichemi ndokuti ana chamizana sikudira. Munozvizoti mwoyo wenyu wakaoma. Ndosaka maida kuti baba awa mwoyo wavo uomewo. Manje dzinza raramba. Kudzikisa awa raramba. Uyu raramba. Hazvizi nyore kungomuka wakanzi munhu ngafe. Unokumbirira dzinza mutupo zita. Wawakauraya wakakwana. Nekuti izvozvizvi nditori nehasha. Nyangwe wakaedza nepaunogona kumonya. Hazvizi nyore. Tenda dzinza iro kuti rakakusimbisa. Umwe wako panonga aripo kuti akwanise kuchenurwa. Mishonga yawakapiwa yaibvisa nhumbu dzeawa kuti washore wakadzi wavo kuti ndiwo wane mishonga yawakabva nayo kumba kwavo kuti warambe wakadzi wavo. Kana mukamubvunza uyu akararama asina mukadzi upenyu hwake hunoendeka. Mari inowanda mumaoko make. Asi akangounza mukadzi zvapera. Mapromises ese anoudza kuabereki Adamu aishaya basa nekuti wangu upenyu hwakapfuura. Hazvaigona kuti waitira vabereki wavo chinobatika.
nekuti wangu nanga ndisati ndawapawo chinobatika. Ndapedza mambo. Alright, wati ndiani tafadzwani? Chingwaura. Chingwaura. Uriyo kunomanika bridge. Yes. Alright, tafadzwa nyaya yako ndaizwa. Saka zvandichaita ndichabatsira kuti uite sei? Uzorore sekutaura kwawaita. Asi zvandakuita ndakuchikutsvagira umwe munhu arikwanisa kuti akubatsire kuti nzira yako ifambe zvakanaka. Handizvo? Iwewe neni tiri shamwari. Ngatibatsirane kuti zvifambe zvakadii? Mhuri inoda kuti igarike. Wachema mhuri. Handizvo? Ndizvo. Tichagadzirisa zvinofamba zvakanaka. Handizvo? Right, kana kuenda hako, chienda hako, ndokutsvaka. Maita basa. Ndatenda hangu. Alright, right. Nice. Ndikutsvaga waka wanogara manika bridge munomu. Munozivawo wana Chingwaura. I think shatakuda buya kuti nyaya inoite sei ifambe and hatikwanisi kuramba zvamutaura, hatikwanisi kuramba zvarudi zvarutaura. Saka isu nyaya yatikuda taakuda kuti nyaya isvike pekuti yaita sei yapera igadziriswe zvakadii. Asi nechandoda mbuya ndogara ndakataura, hapana munhu asikakanganisi muupenyu ende hapana zve munhu asikanatsi muchiupenyu. Zvinokwanisa kunga zvakaitika zvinoti nekuda kwenyu kana nekuda kwani. Handizvo? Chinenge chakanaka chokwadi anochiziva ndiani? Ndimi. Ende chinokusunungurai ichokwadi chamunodii? Chamunoziva. Saka inini sekufunga kwangu zvaita kuti mubatane pamwe chete nemhuri mugadzirise zvinhu zvinoda kudii zvigadzirise. Panoda imimi moitawo zvanhu zvinoda kuti mimi muite, pasingadii imimi panodawo iwo zvinhu zvodii zvogadziriswa. Saka I think mukomana ri saka I think zvamunokwanisa kuita chimbomirai panze kuchana maminisi mashoma timbonototikavasaa sei. Chimbomirai panze maminisi mashoma tonotobatsirana sei. Messi. Right, next.